tikatoirekodha ndikatoti ndakabva tatobvunzwa gesa hakuna kwazviri kudini kwazviri kusvika and kwakati vanhu vakawanda vachitasara vari kuvasimudza nemasoja achitasara ari kuvasimudza so pakaipa but anyway ndo pandinoichitaura kakuti harisi gore rineri harisi gore riri kuuya 2028 vafa because vanhu pana ageza vanhu vakatombesa hopuka vachiti kanzai wagarai pasi ageza hakuna kwavari kuenda amena asara ndichivhayo ndiyo mwandakaona achiputika kunge bhomba chero DJ Holy Vogue. Yo! You're locked into Point 5 Creative Studios, where Africa's stories aren't just told, they're produced. News, politics, entertainment films that move the continent. We bring the truth, the fire, the creativity. Your world, powered by African storytelling. Point 5 Creative Studios. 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 Greetings and more greetings kwamuri hama dzinodikanwa. Zita rangu ndinonzi DJ Holy, ndinokuchingamidzai pa Point 5 Creative Studios, chitubu checontent, chitubu chisingapwe, chitubu chinonwiwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi ayewaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena yakakodzera kunge chikonzumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, tanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded every day. Tinokanda mavidhaji ndichiri busy setting up pa new place. Ndakaisirwa wifi yangu 5G, tadzoka zvese bo, muchazenge makunyazondoona face yangu as soon as I'm done setting up the studio. Musatye zvenyu, ndiri mutano, ndiri fiti, handisi kana kurwara, ndakasimba, ndiri njanji, handitika zvamanje manje. Ndine nyaya ndiri kufamba nayo, nyaya hombe yataurwa naGogo Svikiro renyika. Gogo last year vakataura vakati zvageza izvi hapana kwazviri kuenda, zvageza izvi ndaona zvakati nezvakati nezvakati. Kusvikira zvaita sei zvaitika, but muconversation yandaita naGogo tichirekodha vazotaura kuti umwe ari kuenda manje manje wandaona achiputika ndiWicknell Chivayo. Chazvinonakira pachitubu, we record, we upload, toadati YouTube, TikTok, Facebook, tichengeterei zvinhu izvi kuitira kuti kana zvazoitika tinongodzoka kumashure tonovhundunyura, tobva tazviisa pachena kwamuri mhuri yeZimbabwe, mobva mazvionera mega kuti but pane vamwe vanhu vatinenge tichishora kuti ava vanhu ava ndeanani, vanoita nezvei. Gogo Svikiro renyika mene ndimbokuudzai kwavari kubva nekwavari kuenda. Uyu munhu anotonzwa izwi, munhu anotooneswa, munhu anotoratidzwa, munhu anototungamirirwa. Even vaMunangagwa, even vakuru variko kumusoroko vanotoziva kuti kuna Gogo Svikiro renyika. Ivo vakomana vane maoko akasviba, vane maoko akazara ropa, ndosaka vasingawirirane nemudzimu. Hanzi mudzimu unogara pakachena, mudzimu haudi tsvina, mudzimu haudeure ropa. Saka Gogo Svikiro renyika pavakaenda vachinovatsanangurira vakomana vakaita nharo, vakatanga kutsvaga n'anga dzavo dzefeki, vakatanga kutsvaga maprofita avo efeki kuti vanatsurudze, vagadziridze chinhu chavo kuti chiite sei, chinzi chakanaka, icho chakaora kare zvacho. But panapa pachitubu pakasununguka. Kana une nyaya yaunayo yaunenge uchida kuti ndifambire, namba dzangu vazhinji maakudziziva. Kana uine bhizimusi rauri kuda kuti ndishambadze, namba dzangu muri kudziziva.
munongondibata toita sei tokurukura toonesana. Kana uchida kutumira voice note uchida kutaurawo zviri pamwoyo pako zviri kukurwadza zviri kukushungurudza, aiwaka ndibate panhamba dzangu toita sei tokurukura. Ndisingatambise nguva ndorati ndipinde mufone recording yandaita naGogo Svikiro Renyika vachitaura ivo kuti zvamanje manje mumwe wandaona pamweya achiputika achifa rufu runorwadza ndichivhayo. Akomana, zvinhu zvitinozvitora zvedu sedambe, zvinhu zvitinozvitora hedu senyaya, but YouTube, TikTok, Facebook tichengeterei vhidhiyo iri. Very soon tichange taakudzoka as reference. Regai tipinde muvhidhiyo tinzwe kuti Gogo Svikiro Renyika vari kuti chii. All right, okay. Okay, ndanchitaka confirmation ndizwa kuti shuwa kuti vageza vashayika. Havageza vashaika. Hanzi nhasi kuma 3 am. Shame. Do you still remember Mshe wataita video ndisara kuti ningi ageza ndakaona motikari ichitasera accident kuseri kwavo chititi. Hatina kuirekodha, tikatoirekodha ndikatoti ndakabva tatozwa vageza hakuna kwazviri kudini kwazviri kusvika. And wakati vanhu vakawanda vachitarisa vari kuvasimudza nemasoja achitarisa vari kuvasimudza. So pakaipa. But anyway, ndopatiri ichitaura kuti harisi gore rineri, harisi gore riri kuuya 2028 vafa. Because vanhu panageza vanhu vakatombesa hope vachiti kanzai wagarai pasi. Ageza hakuna kwavari kuenda. Amena asara ndichivhayo ndiyo mwandakaona achiputika kunge bhomba chero. Pakaipa. Zvazvinonakira zvinhu izvi kaizvo mukatiudza ende muchamunonakira munotitaurira nemazita. Vamwe vanongoti ndaona pachifa munhu, ndaona pachikudubuka chakati, ndaona pachitika zvakati, ngatinamatirei vanhu vachinyepera vanhu. Ende zvino recording yacho itoripo paplatform. Ndizvo acha munhu ari kutozoningirikira anenge asina munhu, haana munhu ari kufamba naye kumusoro. Ndakaona ari hwani akamira akadai so. Izvezvi zvaane ukasha pane pekutanga patakambona achifamba netsoka akabata mapepa. Kati kwauri kufambirei nemapepa vana vachichema. Ndobva abva adzokera vanhu vanotanga kusitata mota. Muona recently anga ari one pese pari kuya ari zvokuti timu rese rakamukomba iri ameno but iye achabudikira ega zvine zvaane ukasha apuwa ukasha manje ari pakasheti yake white akazara nehashi saka ameno handiri kurangara last time pataiti ndaona muti wadzurwa spiritually hapasi stori napaipai spiritually uko kusaidi kwaiwa utungamiri hwakatotorwa ndopandakamboti ndaona bhachi rakagara netsvimbo zvakadii zvirima zvazviri ezvine zvimuti wakadzurwa. Saka uko kusaidi kuya pamweya zvinhu zvese zvinotangira mumweya. Life is spiritual nyangwe mukazviramba nyangwe mukadii. Ende Zimbabwe ndeye vadzimu nyangwe mukaenda kupi nyangwe mukadii. Saka vakatosota madhiri avo uyane ukasha manje wakasara regai tione zvichauya pamberi. Geza aiwa takanyatsonzwa hakuna kwazviri kuenda. Uyu mukomana wechi5 ndiye umwe watakaonawo zvatakaona. Ameno muzukuru. Saka pana matare enyika. Pana general hamusati mamboonawo here pana general? Aiwa tovaona tu almost every day. Ndovara kuti ndakaona mari mwezuro tovaona every time izvo. Tatenda kutofamba navo. Saka ameno matare enyika ipolitiki zinotoshaya ndozvipo zvinonzi nana indiviridzo dai zvaisarudzwa inchangu ndaichiramba. Takazara nazvo patiri pana. Saka anyway ndachingoda hangu confirmation yekuti mudhara atisiya. Aiwa mudhara atisiya. Zvakaoma musukuru. Anyway anga akurawo. Plus aitoradzawo kuti asisina nguva refu mudaragesi ake panyama chaipo kana paitaurawo nyatsinzwa kuti chest yake yakaparara akaparara muchipfuwa.
saka eno yakarwa kurwa kukuru kubva gore rapinda kuhondo ari mudiki kusvika pekupedzisira afo abuda munhenge achitaura kuti aiwa ngatigadzei nyika zvirudo adzimai opo dzinza rake rinomutambira zvakanaka nemhepo dzenyika dzichanomutambirawo zvakanaka akaitawo pake. Aiwa, tinotenda nemashoko enyaradzo, mashoko esimbiso kuwana vezimbabwe. Aiwa, pakanaka muzukuru iripo